Mparinga is here. Tikutambira Evangelist. Ndinotenda zvikuru sister yat. Thank you so much. Mufaro wangu ndanga ndane makore ndakatarisira zuva rino. Tinotenda iwarasvika. Mawiri neBhayibheri naEvangelist. It's part of me. Inenge ID. It's in the car, kana ndabuda, it's with me. Yeah. Saka kana munhu uri muparidzi sekufamba kwamuri kuita neBhayibheri ikoko. Zviri nyore here kuti useparate life yako kuti uzive kuti handisisiri muparidzi apa vanhu vari kungondiona sababa Mparinga. Yeah, I do. But not on a Sunday. On a Sunday it's church day, so the Bible and you are together. But Mama days now, like my days, Emma sports, something like that, family day, yeah. Yeah. On social media, you are big. You're into soccer. Munotoposta mutori muchitokwikidza zvekudaro muchitopotsana mashoko nevanhu. Zvinosangana sei nebasa tingati basa ramunoita reEvangelist. Evangelist ndiye muvhangeri. Exactly. Nemuvhangeri zvinodyidzana sei? Ya muvhangeri munhu ane free law, ndingaiti free law to play yekuti ndakasiyana naprofet kana pastor. Indiri munhu wevanhu. I can preach pabus terminus, I can preach mubazi, I can preach anyway pakangoungana vanhu. So ndiri munhu we1 to 11 yekuti I relate with anyone at any place. My phone number inini. Nekudanwa. Asimba kuti try more amborani. Zvakafamba sevo. Akaberekwa kupi, akakura munhu akaita sei, unari mukomana akaita sei. Tichizosvika makore atazoziva kuti kuna muvhangeri. Alright, try more Mparinga, mukomana akaberekwa ndamudhara. Mukomana akaberekwa 9. Ndoda kuti muzvifunge muchiri mukomana. Okay. Ya mukomana akaberekwa kunonzi kumazoe mine. Kwakunzi kuJumbo, popular as Jumbo. Pamazoe mine 1977 10 September. Ndo paakaberekwa. Did you say 10 September? Yes. You're my twin. Oh, this gets better and better. Yeah. Wow. Countdown yedu yakatotanga. Yakatanga. Oh, yes. wow. This is beautiful. Amen. Yeah, so ndakakurira pamazoe mine. It's a mining environment. Chingotamba bhora rechikwesha nemafriends, muchiendawo kwamunoendawo muchingotamba muchikura. Ndikadzidza ipapo grade 1 to grade 7 mazoe mine primary. Secondary school pane inonzi Shingirirai secondary school iripo. Shingirirai high school ndo patakadzidzawo. Then after chikoro ipapo pamining environment pane setup yekuti kana baba washanda ipapo iwo ukangokura unogona kuwana basa pamine ipapo automatically. Saka tapindawo basa. I worked underground. Zvikuru washavyo zvefoyo for 2 years, but the other part of the year ndakatransfer kuenda kumine yekukwekwa yanzi Tiger Reef mine. But makore mazhinji pamazoe mine. So I transferred to Tiger Reef mine kukwekwa ndikashanda a year, then ndikazoya kuHarare. Yes. Muchipinda muHarare, what was your impression? Muchiguta here, tapinda tamuguta. Mama azira ripi entry. Yakakutambira isi Harare muchipinda ose. Right. Ndakauya ndichifollowa a friend wandaishanda naye kuTiger Reef. Sabasa rakapera, mine yakavhara, then we came to town. So uchiya kutown uneka picture kemunhu angasingagare mutown kekufungidzira. Town life inonakidza zvakadai kuzona kuti town life yachitori a bit tough kana usiri kushanda nekuita zvinhu zvinazvibatane nekudii. But along the way uwanirwawo nyasha unobva wawana basa maindustry. Tatanga kushanda maindustry momo. Yes. So from there tashanda maindustry kusvika pa 2006 basa ndokubva rapera zvakare. And basa richipera I got sick ndatanga kurwara. NeTB for a year. Chikati ndikatoya paNazareth ndo ndairapa for a year ndiri patreatment. So during that time one day I had a dream. Yeah, ndatombodzokera kumusha kwedu kudomboshava. Sandadzokera kumusha ndichirwara namudharana namama vachinditarisa vachindipe pamadhamu vangu vatoripo. So I had a dream ndichingonzwa audible voice to go back to the city. I'm with you, go and preach. So uri munhu angambopfuura nekubhawa ane life isingazive kuchechi, because kuchechi taenda zvekutera vabereki tichikura kuZayocha. Yes, but wakura you make your own decisions. Ndo pandakapinda nekumabhawa kutakwa zvese zvinongoitwa nana boys iko. So ndarwara nawe kuti an audible voice, go back to the city and preach. So ndadzoka back kuHarare kuwadzana. Ndakaenda parenke panonzi pakuwadzana 4. That's where I started preaching. It was not easy. Why? Because unenge uri munhu akutambudzika.
vanhu vane picha yekuti ndofungai nhamo pamwe brain hadzina kuita musha ende murwere during that time uri kunwa mapiritsi, maybe people they look at your skin, they look mapfekero ako, they will judge you. So it was a bit tough, but Mwari wakandiwanira nyasha kuti chakandisustain ndirambe ndichiparidza ndiMwari, because zvaitaura vanhu zvaimake sense to me kuti ndiregere. Boza mwainodza adzimai vangu kumba kuti muri kunyara right rei angofamba padenga achiparidza, munhu yatisipona zvakanaka, madi kumbofamba naye. Vamwe dzimwe hama dziti aiwa kushaya basa uko, sura angobata bhaibheri ngatsvage basa achengete mhuri yake. Zvanga zvine sense, but zvisina faith, zvisina pfungwa yaMwari. But I thank God Mwari vakandisustain. Haisi strength yangu yekuti ndakati handomira chete. Aiwa mareasons evanhu anga ari enough kuti ndiregere. But God sustained me. Ndakaramba ndiripo ndichingoshumira. Svika ndazomuvha mazuva ayo vaifamba mafreedom train aendesana kumabasa. Ndopandakapinda mutrain. Train yaitakura DZ to town. There was a truck right on the church. So I got in there, ndikatanga kuparidza. Akava so popular truck iroro. Vanhu vaitiza mamatrucks vachitsimbirana vachinzwa vhangeri. So from there tikasiwa mutown, vanhu vavaburu kuenda kumabasa. Ndopandakaita a move ndangofamba mutown. Ndikasvika pane varume vanoparidza pana first. That's 2007, and I joined them. But they were not happy with me. Nikuda kwe-dressing, engo yauri kubva nayo, and there was a Shona pressure. Vaiparidza zvazvinoitika zvakavibe kuti unoparidza neEnglish mumwe achiturikira so. So then you come in, iwe uri kunzi a Shona pressure. Saka usvika kuti arume, can I join you? And ndine calling on ndimbodai. Vanotaura zvakawanda, ine handina kuenda kuBible school. So vakabvunza ma-questions like iwayo. Mukaenda kuchikoro kupi? Ndikati handina. Wabva nekuchechi kupi? Wataura kuchechi kwandaipinda, it's a big name church. Ndangoti ndaipinda kwakati, kusvikanzi kana usina kana tsamba yekuchechi kwenyu, kana usina Bible school chichi, unozoparidza zvimwe series zvasingawirirana nazvo. Saka you find your own time. So the guys vaita lunch hour. So pavakapedza natunhu ndobva ndatanga. To my surprise, people came, and vanhu vanga vakaondodarika vanhu vauya lunch hour. These guys vakazonzwa kuti munhu wamuri kusiya we pari kuungana vanhu vakawanda, ende vanhu vari interested nemaridzo dzake. Ndokubva ndaaccommodate. Vamwe tokupawo kana 10 minutes. Tikaparidza tokupawo 10. Kusvika taakufamba tese taakudaro, Mwari wakungochinja open here and there, maweushers ari kuuya kupawo kabhachi, okupawo katrauzi. Because my first day ndaitombofamba netsoka kubva kukuwadzana 2 kuya pana first kuzoparidza. Ende wapedza kuparidza utanga kufunga ndodzokera sei kupa. Ende vanhu vakuona murodhi uchifamba, vamwe vanokuziva, vanofonera kana adzimai kana dzimwe hama kuti this guy right here. Ungafambe netsoka mutown kuenda kuna first, woparidza wodzokera. Hamuna asi right, but God sustained me. But pane imwe miracle yakaitwa naMwari. Yana ndaskipa parenge kwadzana 4. On a Friday I was preaching. Pane imwe murume, a Muslim guy, anga akatopfeka ligaria yekuenda kuchechi kwawo kumosque. Akasvika ndokubva andishedza paside, zvikanzi what you are doing is good. Uri kudzoreredza vanhu musociety. I'm not a Christian, a state zvedu zvechimuslim, but I want just to thank you with a token ndokubva ndipa 300 US. A Muslim guy. Ndakaenda kumba ndikanotaura nyaya iyi ndikati pane Muslim andipa mari anditi zvauri kuita zviri right. To me akabva yatova zvaclick mind kuti God is me. Was very impossible. Because maKristu acho ari kundoona ari kutoseka. But a Muslim ndiyave ne300 US akandipa. From then akungorova ndobva kwazoema madzimai 2 achiti taita maprayers kusango hanzi kupadho kure kuenda kumfakosi. Tinopinda CCP. One of them hanzi my bundle. Saka Mwari wangu kuti titakurai grocery iri nemari iyi munopa munhu ari kuparidza parengi. Ndokubva waya akandipa. Mari yavo yanga exactly rent yandaifana kubhadhara. Saka kumbata ingotarisana, but ngoti ndiye Mwari. Sepa pandakashifta kuenda kuna first. Another day ndaparidza na 11. Kune murume akauya ne700 US. Achiti handidi kuti uzwe zita rangu, but I'm from Marondera. Mwari wangu instructor kuti ndikubless. $700. And zvinhu zvakaoma mazuva ayo, things were so tough. Zvekuti kuwana munhu anokupa dollar, it was not easy. But a total stranger came in. Ndokubva aita izvozvo. Ndichinzwa nyaya idzi nenguva yatiri kurarama. Munongoziva vanhu vakatanga kuti generation yemazuva ano tiri vanhu vekungoti chamukai nyama chiri kungobhadhara. Mukataura nhoroondo iyi zvinoita sekunge makateya nemamwe manzwiro kuti ramba uchiita zvichabhadhara. Chii chinoita kuti sekutaura kwamaita kuti pamukuta kuti zvanga zvisingamake sense kuti unofamba kubva kukukwadzana kuya kutown wodzokera.
chii chakakusastenai panguva iyoyo before mawell wishers azotanga kubudikira achikusastenai from point A to point B? Maka practically mairarama nei? Mamusina basa, mudzimai nemhuri vari kukumba. Chii chakabata upenyu panguva iyoyo? I thank God for my wife. She was standing with me. Why? Because pazvakatanga kuitika kumba kusina chekudya, mai vangu vaudza kuti mwana ndo zvaari kuita mhuri kudai dai. Akati amurora, find something to do sasine mhuri yako. Chito chatangwa nemurume wako kana ari Mwari mushanditenda mangwana. Because vabereki vangu ndevekuzayochi. Saka vanounderstand kuti Mwari agona kudana munhu point yekuti hamuzonzwisisi. Ende adzimai ndokubva vatanga vaita majuti kunzi kuwadzana vachisukira vanhu maplates vachiwati vanhu hembe chikupiwa karice kabhake sipo. That way tichingoita pull through. Yeah, I respect her so much. Yeah, we came a long way. So my wife, she's part of the strength yekuti ndimire kusvika today. Because dai izvozva asina kuzviita taifa nenzara. Makamasangana naye gore ripi? Because mambotaura kumashure uku kuti maitongoita yese yese inongoitwa nevamwe vese, yekumabhawa, yekudhakwa. Makamaroorana pastage ipi zvichizoshanduka muchipinda muevhangeri? Yeah, takaroorana before calling. And what happened kumaini kana kuprazi munhu akasvika 20 years anenge atokura wakutoshanda pamaini wakutonzika mudhara iculture yeko. So I got married early 1998. Ndine 20 years. Yeah, izvo ndatoneka muzukuru now. Yeah, ndiri sekuru. Yeah, I'm 46, my daughter she's 26, so she's married. Saka ndo engo yandakauya nayo iyoyo. So she was a pillar pakuti sustain kuti ministry kamberi bozva zvakaoma. Imboti tsanangurirai mhuri vanombonzani unaemparinga pamunyabhonyatsovaziva nevana ivavo vapo nevazukuru vapo zvakamirira sei? Okay. Rongods. Yeah, maimparinga vanonzi Regerai Dzamara kana kuti Mutupanyama. She's from Mount Darwin. My firstborn daughter anonzi Naomi Mparinga. Naomi is the name of my mother. So anonzi Naomi, they are married. Nika muzukuru anonzi Hana. Right. The second born anonzi Rutendo Mparinga. Yeah, she's 20 now. Then the last born, Anonzi Divine, is a boy. So 2 girls and a boy. Divine is 6 years old. You can see the difference between 26. Why? Because 2014 I lost a son. Ain's Divine. So I named this one after him. Because I was wounded. Remember, ndakashayikirwa nemwana ndatone calling that to Paris. So ndakaita kama bitterness kuti but God, why? I'm doing your work. Ndinona vana vezvifei, vana vembavha vanotokura. But I'm busy winning souls. And now I buried my son. And by God's grace, look alike what Divine was. So I named him Divine. So he's the 6 years old. After grade 1 year. Nhoroondo dzenyaya dzamuri kutaura inyaya dzinobata, inyaya ndinofunga kuti ndo dzatiri kusangana nadzo chaidzo mulife. Unoshaya mbereko, unofirwa, uri pachokwadi, uri pakurevesa, uri pakuita basa raMwari. Makazviona sei? Makapakubuda sei? Vamwe ungavabatsire sei vakateerera izvozvo? Yeah, especially issue yekufirwa. Hakuna mashoko evanhu are so powerful. People, they will try kucomforta nekudii. But it takes mweya muchena anova the comforter. Mukati mako pane imwe peace yaunonzwa. Ende kana une nyasha dzekuti Mwari vanopota vachitaura newe, une mascriptures aunogona kupiwa kana madreams aunoita. Anenge achikuudza ari in line neizvozvo, utondozoona kuti no, zvinoitika. Such is life, but I'll keep on moving. Yeah, zvinodaro. 14 minutes before we get to 3 o'clock. It is your favorite part of the show, Fly on the Wall. Today we have evangelist Primo Mparinga, a man of depth. That's what I'm now describing him. But from the first day I heard him, he is a man of depth and he continues to grow. And as we get to know him better, you can just tell that this is a powerful and real life story. He's walking the walk and talking the talk. 0772162651 if you'd like to connect with him. Tichiendera mberi, saka inini sababa kumba kwenyu, vana venyu, vana vevafundisi, tinovatarisa zvakanyanya, nekuti imi muri kutiudzira, muri kuudza vamwe, muri kurayira vamwe, tinovatarisa zvakanyanya. Kwenyu, are you as
munoparidza sekumba kwenyu munoparidza semaparidziro amunoita vamwe here, like muchirayira vana venyu, how does it come across? Are you just a regular father kana kuti munopinda kuti mutucha moti mombobata mwana neshoko ramwari, mozobata mwana neubaba, mozobata mwana neshamu? Makazvifambisa sei tingati kune avo vakura? Alright. Favor yandakawitirwa naMwari concerning my kids ndezvekuti vana vangu pandakatanga ushumiri vakaona life yacho, vakaiona practically, saka they know kuti tikasanamata taparara, tikashaya nyasha dzamwari hatina kwatinoenda. Hatina scripture ndinovaudza, life yedu pachayo, mararamiro vakamaona, vanomanzwisisa kuti kana asiri Mwari hatina kwatoenda. So hauna zvimwe zvaunovaudza zvakawanda, they know kuti pakashaya nyasha dzamwari, because life yedu is just by the grace of God. Icho chagara chiri chokwadi kuti vana vedu vanoona zvatinoita nekurarama kwatinoita more than kunzwa zvatinotaura. Saka inyasha dzakanyanya idzodzo. Imi muri baba wakaita sei? Muri baba vanoendeka here, vanojairika, vanosepika nawo, vanoita zvamajokes sezvamambotaura kuti munoda zvebhura neshamwari dzenyu. When you're the family, are you an authoritative baba vekuti ndati mutemo pano, and sevana vemuvhangeri hamudi kunyadziswa nemuchiti muri baba wakaita sei muchizvireta imi? Yeah, ini ndingoriwo kunokuti ndorelata nevana vangu as friends. Why? Because kana munhu mature, you know, chinhu chandakaunderstand, hakuna munhu ari immune to temptation or to problems. So whether mwana wamufundisi, mwana wani zviriko, but kana munhu akura amature akuziva Mwari, kuziva Mwari ndofunga ndo foundation hombe besides kuedza kumuudza iwewe, because pane zvaunomuudza zvaanogona kuignore, but mweya muchena akataura naye, Mwari vakataura naye, haagone kuresista kutaura kwaMwari muupenyu hwake. So foundation yekwedu isusu inyaya yekuti life vakaiona practically, and inini I'm a father wokuti ndoda kuti ndibuild the family yakasiyana nekubackground kwatakabva, kuti ana baba vedu vaityisa, taasingaseke nawo nekudi. With my kids tinomboenda tese kubhora, yeah, let's say kune bhora Saturday, hatina service musiwo Saturday, toona vanofarira Dynamos, maybe vakangofollowa inini, saka ndadhimbare ine game, inine mhuri yangu tetiriko. I like that. Tichidzokera kubasa reushumiri, saka mune sangano here now that you've grown this big in evangelism, mune sangano here ramuri kuti pandiri kubvuwa vanhu ndiri kuva leader to this particular church, kana kuti kungoparidza Jesu neruponeso kuvanhu? Yeah, sangano handina, same vhangeri, handigari one place, so it will be unfair kuti unowane church nhasi, pachechi pacho unowanikwa once a month kana kuti once after 2 months. Unogona kusiya vanhu maoko evamwe vanhu, but vanhu vakanzwa iwewe, vada kunzwa uchishumira, so it's unfair, hazvinyatsobudi zvakanaka. Saka inini I travel a lot semuvhangeri, sa maybe unoita a month uri South Africa, kana kuti uenda kuKenya, uenda saka hazvibudi. Saka semuvhangeri I can't have a church, although ndine platform yandinoteacha on Facebook. I know church, online church, but karika physical hapana. Ndakafarira ako karika online. Maita zvese izvi, handifunge kuti ndingakubvunze mubvunzo wokuti tikupatsanurei uvhangeri nelife yenyu. Life yenyu ndo basa renyu, ndo calling yenyu. But pane zvimwe here zvamunonzwa muchidokwera kuti andoda kuitawo zvakati, kana kuti zvamuri kutoita at the moment zviri outside evangelism? Hapana, evangelism i-lifestyle yangu. Hapana. Zvangonga zvanzi zvakusungisa zvavharwa, tichada kunzwa munhu anofamba achiparidza. Ndaparara. Handiko. Kuimba, the voice rekuimba handifunge ndinaro, but ndakambofichawo pane imwe song imwe friend yanga anonzi Isaac Nyoni, but ndaingotaura mashoko like preaching pasong yake inonzi How Excellent Is His Name. So ndaingotaurawo zvangu nekungojivawo mushana. The jive I can, but music I'm actually convinced. I think there's a musical producer in me. I'm convinced kuti mukanyatsowana producer and a certain artist, certain vibe to work with, munogona kuimba zvakanakidza. Zvona kudaro, samba ndakambodaro mazuva ndaishanda kuindustry. Your voice, try music. Maybe that's a joke. You've been through, the ups and downs, like any adult male at your age can testify.
but what would you say have been your lowest points pekuti ranga riri rima muchitoona kunge maparara? Pachakaitika, I was not mature enough. There are times when somebody will rise to criticize you in ministry. Criticize you understand but when people come in, they know this one is not a preacher, he's a comedian. This one is not a preacher, he's a motivational speaker. And you gather people speaking negative against you. Yeah, but now I'm mature. It's one of those things. Yeah, but yeah. No, vanhu vaiuya nepush yekuti haunzaro munhu anga kudaro taurawo something, but the respond part yacho ndaishaya. Why? Because somebody akandiadvise akandi time yaunotora kuresponda zvinhu izvozvo, you are missing your line of calling. Just continue what God wants you to do. Uyu ngaaite zvaari kuita, pamwe ndokutoda nomwoyo kwake ngaakontinye newe, iwe kontinye naKristu. Yeah. Ndakafarira ipapo vazhinji vedu tinotokonywa zveshuwa ende tinorwadziswa. And sevanhu venyama tinoda kupindura. Tinoda kupindura. Izvi ndinoda kuti mumbopinda mumbopfeka bhachi reevangelist mumbotibatsira ipapo kuti tinopakunda sei mashoko achiuya, wakaipa achiuya, adversity, all bullets aiming at you, all arrows being thrown in your direction. Nhasi ndamboverenga pasocial media imwe post imwe mukadzi anga achiti ndichiintroducewa kufamily yangu ndobva ndanzi ndiye mukadzi wasekuru nhingi vaya vasina mwana. You know, we have so many negative labels that people can give us, depending on your situation in life or depending on just the nature of the person that you are. Yeah, right. Nyaombe mu life chandakaona. Kana usiri ukangona usurusangana na Satan. Zvotongora kuti muri kuenda same direction. You must come across such friction hiyo iriko. Why? Because urikuita chinhu chiri in line nepurpose yeupenyu hwako. And pane zvimwe Mwari zvavanototendera because zvinokuhelpa iwewe to sharpen you better and to understand the life from a different angle. Nokuti kuno vanhu vanokupikisa nekukurwisa nekukudzikisira. Kwete kuti vakakuvenga. That's their level of reasoning. Vanotoda kutobatsirwa. Vachikudaro, you must pray for them kuti vanotoda kubatsirwa. Because pane zvimwe zviri normal sekuti pandakafirwa nemwana. So he another preacher kuti hana mati mwana wake akatofa. Chinhu chaive so painful to me. Ndakutanga ndakukanganwa. Akatofirwa nemwana. Hana mati akazodii. But yekufirwa whether holy or not holy, educated or not, chakaberekwa chinofa. Saka une zvinhu zvaunofanirwa kuona nelevel yekuziva munhu ari kukuzviita against you. Because sometimes you waste time kuchidhila nemunhu kwete nokuti akakuvenga but nokuti haazive chokwadi. Akakuvenga neasingazive chokwadi vanhu tu vakasiyana. Saka vazhinji vacho vari kushanda nemessage yavakapiwa nevanhu kana kuti ari kungoshanda neruvengo, but that's not it. We are 4 minutes away from the 3 o'clock news when I step out of the studio. Evangelist Mparinga is our guest today. Fly on the wall, we're getting to know the man better. His calling, what pushes him, what motivates him, what inspires him. Mataura kuti apana chimwe changaite outside of kuparidza. Tinoseparata sei nemazuva ano social media, mataura kuti mane chechi irimo online. Tingatoriti sangano rutokutera vanhu vatobatirira pana izvozvo. But tinoseparata sei evangelist uya uvhangeri chaiwo kupinda kumaperipiti uko muchinoparidza shoko zvisina yatingati bling social media. How do you separate? How do you know that you're still true to your calling? How munopapatsanura sei papa kuti now ra brand rato brand kutoti muye fly on the wall, it's because you're now a brand as an evangelist. But evangelism is about ikoko kuda kutendeutsa vanhu, to bring people to Christ. How do you separate those two? To me, chero chinoita kuti ndiwine masozi vanhu vatendeuke chakandinakira. Like my next week ndikuenda kunoparidza paMurambidza Tumba Unveiling. Most of the preachers zvemakuva izvo havaite nezvimwe zvinoda platform nepresentation inoimbwa nekudii. I've been to the highest places into the lowest. And ndinapa ndinoseparata kuti
because I'm a brand. Handende kwaMurambinda, vanhu kwaMurambinda kubwikita kumakuwa kunotumba nveli ngine basa rei. I can fly ndoenda kuSouth Africa ndonoparidza big platforms kana kuKenya. Ndichitodzoka ndege ichimhara apa kana time ichiripo ndotofura ndipana first mudust ndotoparidza Kristu ndoenda kumba. It's not a problem with me. Yeah. As an individual, try your hardest. I know it's not easy for you to separate the evangelist from the man. Try more. You're only 46. You're in your prime. Yeah. What are you still what are you still gunning for in my lifetime? Tingati zvimwe zvingoro normal as a person for the family's sake and everything. But moyo wangu wakaita sold out to preaching. Why? God saved me per point and I can be alive again when I became sick. And I'm beyond. Zokuti inenge second lease of life and ndakapiwa. Saka I'm sold out to I need to preach Jesus. Yeah. Nguva dzedu ndodzadya chirega imwe tinoye kupedzisira tinzwewo chimwe chinhu chatasingazofa takaziva dai musina kumboya paply ndokuti takatozozviziva ndaziva hangu kuti muri train yangu ndofara nazvo but chimwewo chekuti vese vanokufarirai vese mweya yese yakarasika ichazoda kuti iconnecte nemi idzorwe izive kuponeswa chavangazive about you nhasi chii I'm a sports akawanda bora and there I also play golf. Police. Okay. Country club. Nice. Yeah, I play golf but these days on social basis. Okay. Yeah, I can also speak Nyanja fluent, like I can even preach in Nyanja. Oh wow. Yeah, the Malawian language I can fluently. That's not powerful. Yeah. Powerful. Thank you so much, Evangelist. I just enjoy talking to you. Amen. I enjoy your stories because they are so real. And your life story has been absolutely moving and inspiring. And I wish you all the best in evangelism. Thank you. And in your personal life. How can others who are hearing about you for the first time connect with you? Yeah, they came through Facebook, YouTube, and also on WhatsApp. Yeah, my platforms. And my number. Yes, it's +263 772 914 701. 0772 914 701. Yeah. Saka ndikutendei muvhangeri ndichikushuvirai rombo rakanaka mubasa nekukura nekutitendeutsa nekuramba muchitidzoreredza pashoko raMwari. Mazviita tinotenda tobva tasiya nguva dzichiti godi kana tirepo kuti tichikupai nhau ndichibuda muchiswera zvakanaka. Zita ndaya ndokuti bhanzi simuka nezita raJesu. Jesu hamuziva mari chete. Tine munhu wekuti raKristu harizive. Anokuziva kuti I receive my money, I receive my house, I receive my car. Vakurinzwai, motikari yacho isina Mwari mukati inotakura magirlfriend kudarika vana vako. Hausati wanayo saka uchiita nharoka. So far une baskoro but une small house. Haone kuti ipromise. Ma-highlights aya ndo inonzi sample yelife kuti pashoma iyoyo hausi kubatika. Unoita kuvavarira, kutadza kwacho ndiko kuvavarira. Kana riri doro ndiri kutosirwa kutengerwa, kutadza kwacho kutoita kuvavarira hauzvikwanise. Basa ndaiti kuna vamwe vanhu vaifanira kutenderuka zviri easy. Because kwa Satani kwacho kwakatongawo mafuti. Kutaona uchinzi wadhakwa, wanwiswa, waputa, wakatirwa. Kotsano kungouya ka, chingouya iyi. Mamuri Satani wacho ane rafu futi. Musoro wachiswana mwanu, ila hapo chako. Zvinoita kuti uve kuzasuku zviriko. Hakuna ine akafunda. Usafunda kufunda ngoba ushisa musoro. Kune vakafunda vakuzasuku. Zvinoita kuti udzoke kuzasuku zviriko. Kana wakupepera kuti ndinonzi my boss. Ziva kuti zvinorambisa uri my boss. Unazvo. Yes. Yeah, padzika. Zvinoita kuti uswere usisina mota mangwana.
Zviri kutonya accident. Kwenda kuti augone kudrive nekuvhumwa neasingagoni. Unoswera wapete izvezvi hatiri kuvhunidzira ndikumakuzimaita zvangu my boss kuti zvinoita muswere nakuzupo zviripo. Ukaona uchiri kudrive tenda Mwari zviripo. Izvokuti mungi vakihamba nemuhuri anokwana zvinoita kuti apani zvako. Kana zano kana aigwani mota asina mota kana akakugwanisha akanyanya mota yake kudangomuvonzo kumisa kumalifti kwati unomudaine kambaini na challenge kunenge yekuti kambaini na ulisika kutendera nao yekunzi endai Exodus 9 siyai mombe aite saka church nhasi yakasiiswa mombe pese panoparidzwa zvemondo ndoti makuparidzwa zvinhu zvekuIjipti manje. kuIjipti munoda mombe, muchibuda munoda mombe, kuKenani munoda mombe, muchine mukaka unobva pamombe. Saka mukasiya mombe masiya mukaka. Because uku munoda uri kuchurch there are bills to pay, uri kunyika there are bills to pay and you pay with money. Hakuna chinobhadharwa neminamato. Right. Saka tika kunyima kunzwisisa nekuziva nyaya yemafinances. Kuti moyo wako njeke zvepasi rino zvemari ndezvepasi rino unokwarira kuchechi. Unombozoera kuchechi pakafira vanhu Anania naSafira vakafira uno chechi. Kuchechi vanakaita zvekutamba nezofira ikoko unofa munhu akaleka original information, the blueprint, the lifestyle iri muna Mwari.